vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakabatsirawo pakunopondwa peumwe mufesi uyo ainge achishandidzana neimwe syndicate apo patainge tichitawo zvekukorokoza. Panguva iya pakanetsa zvichinzi mashurugwi, inini ndainge ndichitawo izvozvo zvekukorokoza. Tainge tiine syndicate yedu yatainge tiinayo, saka pakuzonorwidzana paya tichinetsana ndipo apo pakazopondwa umwe mufesi apa ndainge ndiripo. Zvino nekuda kwekuti imwe cousin yangu but wekusaidi rekwana amai iye is a lawyer, zvekare mukoma wangu wemudumbu raamai he is also a lawyer, vakabva vachizobatsirana kuti inini ndisazosungwa. Mushure mekunge vamwe vangu vasungwa ndipo apo pandakazopiwa mari namukoma vakabva vanditi ndige ndichimbobuda munyika. Izvi zvakaitika a very long time ago. Vakanditi chimbobuda munyika mfana, ndichazokuudza kana nguva yakwana. Zvino amai vakasvika pakufa. Handina kukwanisa kuti ndinge ndichiendako kuZimbabwe because mukoma wangu vaya lawyer vakanditi nguva haisati yakwana, but handina kana kumbogara ndakaenda kukoti kana kusungwa because vakasungwa ndevamwe avo vandainge ndiinavo vemusyndicate, uye zvekare nyakubaya sandini but ndainge ndiripo, but vamwe vose vakasungwa zvichinzi wose uyo akarova anofanira kuti ange achisungwa. Kunze kwangu inini chete ndini ndega ndisina kusungwa nekuda kwekuti mukoma wangu mupurisa. So zvakaitika mukoma kuzonosvika murume uyo achizopondewa ndezvekudai so. Saka mufesi uyu watakazoponda iye ainge achiitawo zvekutenga nekutengesa goridhe uye zvekare achiita zvekukorokoza. Saka nerimwe ramazuva akanetsana neumwe murume uyo nyakumubaya nekumuuraya nekuti vainge vachirwirawo rimwe hure iri rainge rakabva kuzvishavane rikauya uko kwatainge tiri tichikorokoza. Ainge akanaka chaizvo mukadzi iyeye, ende muone nyakubaya uyo ndakatombomutsiura ndikabva ndati panzvimbo panenge pakawandwa sekudai so ukaona pasvika mukadzi akanaka siyana naye, nekuti kana ukatanga kufambidzana naye mukadzi akadaro chaunenge wava kungozvitsvakira runenge rungori rufu, nekuti munhu wose anenge aripo anenge achida nezvake. Saka iwewe dai wasiyana nazvo ingawani vakadzi vakawanda kwazvo, koseiko wasarudza kuti unge uchiita zvinhu zvakadaro. But nekuda kwekuti ainge amuchiva mukadzi iyeye achiti akanaka chaizvo ende vainge vawirirana, but ndikatomuudza ndikamutsiura kuti ko iwe unogoti wawirirana nehure pakai, nekuti as long as iwewe uchiri pamari munenge muchiwirirana. Rikapiwa zvekare mari nemunhu anenge aine mari yakakudarika anongowirirana zvekare nemurume iyeye, izvo zvinozokonzeresa kuti unge uchizonetsana nevanhu kana kutopondewa. So mukoma Nash iye akangoramba zvake achiita nharo achidyiwa mari naye mukadzi uya. Saka zvatainge tisingazivi ndezvekuti mukadzi uyu ainge asingadyi iye chete mari, ainge achidya zvekare mari nyakuzopondewa uya ende achimuudzawo kuti ndiwe wega wandinoda. Ukaona ndava kufambidzana neumwe murume ziva kuti ndinenge ndatoita zvekumanikidzwa. Munongozviziva kuti muri makorokoza imi, kana munhu atokuda anokwanisa kungokuita by force. Saka uya akazongoboekana nazvo mushure mekunge azonzwa zvichinzi nyakumuponda uyu ainge achidanana nemunhu wake, akazoti ava kutaura nemukadzi uya. Mukadzi uya ndokubva amuudza kuti
iye murume uyu ainge ari musyndicate medu ainge achitoita zvekudanana naye by force, achimuudza kuti kana ukaramba kurara neni ndinokuuraya, achimubuditsira bhemba. Aiti kana akasangana naye panzvimbo pekuti vanenge vari vega, then obva atomuti handei kumba kwangu ndinorara newe, obva varara vose by force. Saka uyawo nekuda kuprotecta mukadzi uyu asingatozvizivi kutoti ari kutonyeperwawo, hakuna zvinhu zvakadaro. Ndipo apo paakabva achizotanga kunetsana nefriend yangu the first night. Pavakanetsana tainge tichitotamba snooker, ndokubva angotanga kunetsana nefriend yedu, but after that vakazoti zvino votanga kurwa, tikatombovasiya vakadaro. The second night manje mukoma ndipo patakazoipindirawo nyaya yacho iyoyo. Saka takabva tachizotanga kunetsana. Ndingangoti zvinhu izvi zvichiitika, vanhu vainge vachirovana kubva kusindiketi redu kuzonosvikawo nekusindiketi ranyakupondwa uyo, tainge tichitosvika zvekuma 40 something, waingoti wausingazivi kungorova chete, tichingorovana, vanhu vachibayana nemapanga. Zvino mukoma pavakaona kuti tainge tava kuvakurira, vamwe vacho vaikwanisa vakabva vatiza. Uyu nyakupondwa akati ava kuda kunotiza, ndakabva ndamutema nebhodhoro, ndokubva awira pasi, ndokubva atanga kurohwa paya. Dai kwanga kuri kunzi ini ndainge ndisina kumutema nebhodhoro mumusoro akadonha pasi, zvimwe kuda angadai akakwanisawo kutiza. Akabva achizotanga kurohwa nevamwe vangu. Iniwo mukomanashe, nekuda kwekuti ndainge ndakuvara mumaoko, zvakanditorerawo maminutes kuti ndinge ndichizosvikawo apo paainge ari akakombwa nevamwe vangu, vachimurova, vachimukika, vamwe vachimutema-tema. So ndakangosvika paya mukoma, ndokubva ndatanga kumukika mudumbu apa ndainge ndakapfeka safety shoe. Akanditarisa akabva ati, umwe wangu wandikuvadza, umwe wangu wandikuvadza. Ipapo ndo pandakanzwa hana yangu ichirova, because ndakatoona kutoti kamurovero kacho katainge tava kumuita kainge kasisina kunaka. So ndakangoita sekunge ndikuda kuenda kunorasa mvura mukoma nashe. Ndipo apo pandakabva ndazotongokecha rimwe hure randakangosangana naro panze, ndokubva ndatoenda naye tikanorara kumba kwake, inova iri iyo evidence yakazoshandiswa nehungwaru hwecousin brother yangu kuti ndainge ndisipo panzvimbo, nekuti mukadzi uya may his soul rest in peace akazopiwa mari kuti iye ange achizoita sekunge ainge aineni zuva rose. Uye zvekare tikazoenda kubhawa tikanotenga doro redu, tikauya tikanwa zvedu tiri vaviri. Asi takatoti tichitobvapo pabhawa mukoma, ndakanzwa iri mhere mukati mubhawa. Ndikaona umwe mufesi zvekare achitiza, uyo ainge asinei nechekuita nezvose zvainge zvichiitika. Ndakangonzwa achidanidzira achiti vamuuraya, amubaya nebanga Tomu amubaya nebanga. Ndazviona ini. Murume uyu mukoma akamhanya achikrosa road achienda kwainge kuine vamwe vake. Pandakangonzwa zvichinzi vamuuraya, mukadzi uya wandainge ndiinaye ndakabva ndamuti ngatisashandisei main road nekuti tinokwanisa kuzosangana nemapurisa. Ndokubva tatodimbudzira, ndokubva tachizoenda kumba kwake, hakuna kana akationa. Then mangwana acho makuseni ndo pandakabva ndachizofonerwa namukoma, vakabva vandiudza kuti vainge vanzwa kuti ndo zvainge zvakaitika apo patainge tiri kubhawa. Tom ainge aponda Steve, not his real name. Vakandibvunza kuti zvinhu izvi pazvakaitika wainge uriko here? Ndikabva ndati hongu mukoma, ndainge ndiripo. Izviwo ndo zvandakaita. Murume uyu paaida kutiza ndakamutema nebhodhoro akabva awira pasi. Ndipo apo Tom paakazowana mukana wekuti ange achitanga kumukava, neniwo ndakamukava. Ndikabva ndavaudza kuti murume uyu akabva andiudza kuti iwewe wandikuvadza pawandikava. So mukoma vakabva vandibvunza kuti ndainge ndiripi. Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndiine imwe pfambi iyo yandainge ndiinayo. Zvino tainge tava kunetsana nepfambi iya because mari pandakamukecha mukadzi uya nekudhakwa handizivi kuti mari ainge andibira here kana kuti chii chainge chaitika. Saka ainge achiti aiwaka, hakuna kwaunoenda usati wandipa mari yangu. Mukoma vakabva vanditi it is okay bamunini, rambai muripo ipapo pamuri. Mukoma nashi
vakabva vachizoudza mudzimai wangu, vachiudza mudzimai wangu even though zvakandirwadza, but vakati zvose izvozvo zvavainge vachiita vainge vachiziva kuti vainge vachizviitirei. Mukadzi wanguwo akabva auya ndokubva achizotanga kunetsana nehureria, but izvi zvakazoitika mbai mushure mekunge ivo mukoma vazouya nevamwe mukoma vaya lawyer vakabva vachizogara pasi nemukadzi uya wandainge ndiinaye, vakabva vachizomupa mari iyo yavakamupa yainge ichikwana iyo kuita $5,000 but musi iwoyo mukoma wangu lawyer vakati vainge vasina mari yainge yakawanda kudaro, vakamupa 1,500 vakabva vati imwe yacho vainge vachazomupa, ende zvechokwadi vakamupa mukadzi uyu akabva achizodzokera kwavo kuHarare. But musi wacho iwoyo mushure mekunge abvuma mukadzi uya because ivo vakamupinza fee, vakabva vati newewe unotosungwa, saka pane zvose izvo zvauri kuita ziva kuti newewe uri kuzviitirawo kuti usazosungwa, otherwise unofira mujeri nekuti wanga uine munhu apara mhosva. Wanga uchifanira kuti unge uchienda kumapurisa unotaura kuti munhu uyu andikecha anga abva mukupara mhosva, zvino hameno hako kana ukaramba. Mukadzi uya aita kudedera panguva yacho iyoyo apo paainge achivhundutsirwa namukoma wangu. Saka mushure mekunge azobvuma ndipo apo mukadzi wangu paakazouya, asi mukadzi wangu achiuya achipopota ainge asingatozvizivi kutoti iyewo she is part of the plan, aisatozviziva kutoti ndainge ndiripo apo pakapondewa Tom naSteve, ndokubva atanga kupopota achitukana nemukadzi uya. Saka ainge akaudzwa namukoma kuti nemukadzi uyu ndainge ndakaswera ndiinaye, kunyangwe pandakazonzwa zvichinzi mapurisa ainge ava kufamba achitsvakana nevamwe vose avo vandainge ndiinavo musyndicate, vakasungwa one by one. Asi nyaya yangu yainge yatogara iine mawitness nekuti vanhu nekusaziva vakazongoona ndava kutongonetsana nemukadzi apa ndichivhovhonorwa mumba mehure, zvikabva zvanzi akaswera akavharirwa nehure, akarara akavharirwa nehure, ndivo vakazova mawitnesses angu. Mushure mekunge zvose izvozvo zvaitika, mukoma vakabva vachizondipa mari, vakataura nemudzimai wangu zvekare vakabva vati muri kufanira kuti munge muchimbobuda muno muZimbabwe kuitira kuti bamunini ava vange vachimbokura, nekuti kana vakaramba vachiita izvi zvekukorokoza zveshuwa vanofira mujeri. Takapiwa mari tikabva tachizouya kuno kwatiri kuraramira tiri. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo gogo vangu vakashaika muri mugore ra2018. Pavakashaika ipapo mukoma, ndakabva ndachizoendawo kuZimbabwe because ndainge ndagara ndichishanda kuno kuSouth Africa. Ndakati ndaendako kuZimbabwe ndakabva ndachizopiwa mutsvairo uyo wandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunotsvaira mubedroom mavo. Ndichitsvaira mukoma Nashi, pane kamwe kakonye ako kandakaona. Kakonye aka mukoma ndakatokatsvaira, mushure mekunge ndakatsvaira ndikakasiya panze, ndokubva ndachizokaona zvekare kava pakati pebedroom ragogo. Zvinhu izvi zvakaitika 3 times. Ndakangoti hameno, ndokubva ndachizosiyana nazvo. Ndakazoti ndava kudzoka kuno kumanje ndiri mubhazi mukoma, ndakaona zvekare kakonye kaya, but pandakakaona ipapo kainge kari pahwindo, kainge kati kurei, ndokubva kangonyangarika. Kubvawo ipapo handina kana kuzombogara ndakakaona kakonye ikako. Zvino yakazoti yava nguva iya yeCovid lockdown, nerimwe zuva mushure mekunge ndabva mukunetsana nemurume wangu mukoma, ndainge ndichitotaura namama, but handizivi kuti chii chakaitika. Mama vakanditumidzira voice note. Saka voice note iroro ndakatomboita nguva ndisina kurivhura because murume wangu
iye ainge akagara padhuze neni, ndikabva ndati hazviiti kuti ndinge ndichirivhura voice note iroro zvimwe kuda mama vari kupopota, because pamatext messages vainge vachitopopota vachitoti siyana naye murume iyeye, siyana naye, because chake chete chaanongogona ndechekuti anenge achingokushungurudza zuva rega rega. Saka ndakaona kuti kana ndikavhura voice note iroro then aibva achizozvinzwa kuti ndatoudza mama nyaya yacho yose yainge yaitika. So handina kurivhura voice note reriya, ndipo apo pavakabva vazoritega vakabva vanditi teerera apa. Mukomanashi mushure mekunge ndavhura voice note reriya, because ndakazosimuka ndokubva ndachizoenda hangu mutoilet, ndikaita sekunge ndainge ndichizvibatsira, ndokubva ndatanga kuteerera voice note reriya. Ndipo apo pandakatonzwa kutoti rainge risiri izwi ramai vangu asi rainge riri izwi ragogo vangu. I'm telling you the truth mukoma, zvakatoitika ndakatonzwa izwi ragogo vangu ivo vachiti kwandiri, Hesikani Elizabeth, uri seiko muzukuru wangu, ko chiko chiri kuitika kumereji kwako ikoko? Asi pane zvavakataura zvandisina kukwanisa kuzonzwisisa, sezvo nemurume tainge tiri pakati pekunetsana. Iye akafungidzira kuti maybe ndainge ndiine munhu wandainge ndichitotaura naye, akangovhura dhore mutoilet akabva anditi kutanga rini kuti unoita pupu uri busy uri pafoni, ndipe foni iyoyo. Ndokubva tatanga kunetsana mukoma. Akandibvutira foni iya because ndainge ndisingadi futi kuti ange achiona kuti ndakagara pachemba kudaro hapana kana zvandainge ndichiita. Ndokubva andibvutira foni iya, ndakangolokawo mukoma. By the time apo paakazondipa foni achinditi isa password yako, akabva angotarisa WhatsApp, haana kuvhura chat ramama because painge paine mamessages avainge vatumidzira, and iye chat ramai vangu haarivhuri. Ndakazoti ndavhura mamessages aya voice note reriya ndakarishaya. So handizivi mukomanashi kuti yainge iri confusion here yainge yaitika kana kutoti zvakatoitika zvechokwadi kuti ndakatonzwa ivo gogo vangu vachitaura neni. I really do not understand zvinhu izvi zvakaitika mukoma, zvakatondikatyamadza. Lockdown yakasvika pakupera ndiri munhu ainge aine stress nekuda kwekuti ndainge ndanzwa voice ragogo vangu vachitaura neni. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.